muri Zimbabwe pazoshata manje notaona kuti third term bid ya ED yazoenda zvisizvo notopaona kuti ED neZANU-PF vopa mhosva yekunzi vari kutora vanhu mabasa nokuda kupusha kuti masupporters avo kana kuti vanhu vanosapota ED vakwanise kuwana mabasa vachidisplace vamwe vanhu vari kushanda. Muri Zimbabwe sarapinda munyaya zvizere nokurudzira vasubscribe wolike wotina on the bell icon tomoshona maupdates andokupa pano paZim News Live. Ndonhau dzobuda dzichinzi vato riri kutonga kuburikidza nevashandi vehurumende vari pasi pe-teachers for ED nurses for ED ratovaka muzinda mumatunhu ari kudomwa vari kutsvaga mabasa muhurumende vari nhengo dzeZANU-PF kuti vapiwe mabasa. Vanoendera mberi vachiti mubepanhau reNewsday rinozivisa kuti vakuru veZANU-PF vanoenda nemazita aya kuPublic Service Commission uko vakuru vehurumende vanonzi vanomanikidzwa kuti vakoshese nhengo dzakasarudzwa kuti dzipiwe mabasa kana kudzidziswa, uye vari kuda umboo hunoratidza kuti vari kutsvaka mabasa aya vane ukama neZANU-PF hwakaita semakadhi enhengo yebato kana kupinda kwavo mumisangano. Ndoonawo zvadzobuda dzinzi third term iyi yatozoenda gone wrong chaiyo yasozoenda nepanga isingafaniri kufamba napo nokuti ED neZANU-PF yochipiwa mhosva kuti yava kutomisa vamwe vanhu mabasa kuti hama dzavo kana kuti masupporters avo kana kuti vanhu vanenge vachinzi vari maorganization akadzi nurses for ED vakwanise kupinda mabasa. Satiudze munoti kudii pamusoro penyaya iyi, pinda mucomment section medu mutidze mafungiro enyu. Saka no subscribe like notina on the bell icon. Tomochona maupdates andokupa pano paZim News Live.